vanhu havangamanikidzwe kuridya vakanyarara vachinzi vakati imbodza vashora amai. Kwete, kana iri mbodza imbodza. Uye kuti sadza imbodza hakusi kuvenga amai, kungotaura kuti sadza imbodza chete. Saka tiri kurarama mazuva akashata anenge achinzi munhu waMwari kana aparidza, zvaaparidza ndezvechokwadi nekuti munhu waMwari. Vanoda kumubvunza vanobva vanzi mune mweya wokupanduka, tokuburitsai chechi. Isu hatina kutumwa saizvozvo. Ndokusaka muchiona kana tichiparidza tinozopa vanhu mukana wekuti vagozobvunzawo zvatinoparidza nekubvunzorodza nekuongorora. Ndizvo here? Kureva kuti nhasi hatisi kuda kuzonzwa mibvunzo chete, tiri kuda zvakare kupa mukana vanoti zvamakaparidza handizvo, asi tinongoda kuti vadaro vakamirawo neBhaibheri, tovhurirana Magwaro, toonesana chokwadi. Kana paine zvatakaparidza zvisiri zvechokwadi, ukativhurira Magwaro zvechokwadi chokwadi tikaona, tinotendeuka, nekuti kutendeuka kunofanira kuitirwa nguva dzose. Asi kana tazoonawo kuti iwewe wanga uchitaura nhema, iwewe unofanira kuzotendeukawo.